Ngatimusiwa 8 November mukomana anonzi Robert Chitepwa akapinda mumba mandinogara akatora zvipfeko zvemukadzi wangu zvinosanganisira mabhra nemapendi zvekuti kusvika pari zvino handisi kuziva kuti zvipo uye kuti akazvitora achida zvei. Ndo nyaya ndanayo pamberi pedare zvekuti mundibatsire. Akaba akaba Ruth akaba ero takatora wakatopinda mumba musinapemushenga akaba iye ndiyakushonotsango ndakapinda sema mumanga ndiyo unofana kuti gaidaiwo kuti taura kuti murume akapinda mumba mangu pamba pakadii pakakiiwa handiti akapa mabhura nemapendi emukadzi wangu ndobva aenda nawo handiti saka isu tineda kuti tinyasa kuziva kuti kana papakakiiwa pane element yeumavha here kana kuti paa pasina kukiiwa akapinda sei akamuona ndiani akaziva kuti watora mapendi badzi nemabhura ndiani zvakaitika ari ngati manhiri zvekuma 89 musi wacho wa 8 ndakabuda mumba zvekungobuda zvichibuda zvepfumine ndichibva ndaudza mukadzi wangu chindudza kwamai manje. Saka mukadzi wangu haana kuita pfungwa kuti ganjidi ndivhare dhose munhu ari kudzoka mai manje. Saka iye anenge akanga achiona zvinhu nezvimendesa ndanga ndichiita nguva ndakangodzoka ka ndopandakadzoka ndichiwana bhegi remwana rinenge rehembe dzemwana rabviswa mubedroom marinogara rasiwa mukicheni. Ati mangwana makuseni ndakaona mukadzi wangu pakamuka zvekuma 5 akauya achiti pandanga ndichienda kutoilet ndaona mukomana anonzi Robert achiuya neheti yazvadzi yangu andinogara nayo nekasiketi kemwana achiti maikuonza oi zvinhu zvei ndakatora zvinhu ndikazongochida zveiko zvinhu zvinhu ndakapinda takati hanzi ndakanga ndatumwa naPhilip kumbura socho ndakanga ndichituma saka handisi kuziva kuti iyaita zvei uye kuti zvii kutoka zvishandise handizoti zviri wakatombonzisa kati chizosira zvinhu zvacho zvawakatora zvikanzi Philip ndiyari kuziva wakabvisa. Robert achibhaenda paine shopu paari kugara kune saka enda pashopu apa takasvika kumanheru inini zvekuma 8-8-9 uko ndakabva ndabva ndachibva ndaenda kumba makuseni ndiri kuya pabasa ipanda ndichiita basa rangu paseri pemashopu ipapa. Saka ndauya makuseni kudaro ndakasangana nemudzimai wakonza ari kuya kutoilet inini ndiri kubvomba kona ibva ndati maikonza yeti iyo haisi yemurume yenyewe tatisati azvimbabaitituubvunza panza ndechi ndemurume wangu ndikati ko chimwe chacho chiripamberi chii panza regenitarise inenge chisiketi ndipo pakati pakabvarunga heti nesiketi vachibva vatora kwakuenda nazvo kupa murume wake. Saka ipapapo ndakabva ndabveka ndichibva ndadzika kune shamwari yangu kubhawa ripadhuze neshopu yake. Ndakatomira ikoko ndandaona gare munhu akauya konditora kwanzi Robert uya pano ndikati kwakanaka iri kwanzi kwakanaka uya kune ndichibva ndatorwa ndichibva ndaendwa neni kuseri kweshopu yemukomana anonzi Saremikeja kwanzi ndibva ndapinzwa mushopu mweya vandagarwa dare kutangobvunza kuti
zvinhu izvi wakazviona sei, iwe wakazoziva sei kuti zvinhu ndezvataremekedza. Ndikati inini ndakaziva neheti noti ndiyo yaigara achingopfeka ari pamashopu. Saka wandibvunza daro ndipo pawakandimanikidza kuti hausati autaura kuda kuti utaure chokwadi. Saka inini ndakamumanikidzira pane nyaya yandisinoita ndakapomedzerwa zvinhu zvandisinoita nekuti alright. So asi une zita remunhu rawakataura? zita remunhu wakaita sei? Ndati panyaya yako waibvunzurudzwa zvese uchibvunzurwa une zita here remunhu rawakapinza munyaya iyo? Ehe, riripo zita rakapinza zita rani? Ndakataura anonzi Dumbura. Ani? Dumbura. Dumbura. Sei wakaripinza zita iri munyaya yenyaya usingazivi? Ipapo ndakange ndavhiringika. Sei iwewe wakamufunga Dumbura? Dumbura ndiye munoendaeri mwamuka? Saka sei iwe wakafunga Dumbura kuti ndiye akutumba? Ndiye munhu akaishambidzana. Saka wakaotega ndigure hangu kushambari ndekumonera nemhosva dziri dzake. Hai, ndati wakafunga kugura ukama here nenyaya yekupinda mushamwari yako munyaya asingazivi? Saka wakafunga kusacrifice ushamwari kuti iwe usare muchena. Iwe waimbozifunga here kuti nekunenedza munhu zita remunhu kupinza zita remunhu mukati wanga kupara mhosva? Handisingazivi. Aiwa, wanga usingazivi. Unoziva because wakatomboziva sei zita racho. Unoti hauzivi sei wakatombokwanisawo kuziva zita remunhu. Saka mabhuku aya Inini baba handinambozvitora. Hauna kuzvitora? Handinambozvitora. Ndakatoita zvotonzi kuti mhonga kwaita zvinhu ndouziva kumuita. Right. Vamos. Ndimisa Dumbura. Ndimi uzi makatora mabhuku akaita. Imabhuku amunotora? Kusaoko kwenyu hakuna basa, asi mashoko enyu amakataura ndiwo akakosha. Kana mwakati munoenda kutori mabhura zvaiwe zvazvine basa rekuti nguripo aitora zvouchengeta kwadzo. Asi shamwari yako takamboenda nomusuhwani wakatomboya kana autaedza mari musi wakataka aiwa ungapotoita mabesa wandeva waunzi shamwari yako ndizvo here shamwari yako iziva shamwari yako ishamwari yako iri ishamwari yako yaakukuramba pakati pedhari pamberi pedhari waakuramba wai is because haustaura chokwadi taura chokwadi urikupedzera nguva mabhuku ari mambo ndakanhoka zvinhu izwa shamani kana kumutaura kana nyangwe benzi riri kupfuura handisi kutaura munhu uona shamwari pane chinhu chirapo icho chinhu chirapo icho chinofanira kunge chiri chanini usina kuchibata usina kuita sei wobva watozivi ndiona iwe wangotaura chinhu chinofanira kunge chiri chanini wotozi ndiwe alright. Pataurwa nyaya yakataurwa panapa yekunzi Ishe akakudaidza akagara newe pasi akataura iye kuti iwe ukataura kuti ano chiri chimbochiziva ndechandatumwa ndidumbura. Dumbura racho ndiyo rako. Dumbura wauti ishamwari yako iye dumbura kuti haisi shamwari yako. Apa utaura wane mhosva mbiri. One yekupinza zita radumbura kuti nyaya yako. Two yewana Ishe mukati munyepera futi Ishe. Saka chaita kuti iwe kechitatu dani rinoda kutembe chii
kaviriaka hautembi kechitatu chinofunga kuti kungotaura chakutemba zvakutaura chii inini mambo takachokwadi alright zvatakuisa takuendesa kwaubata-bata kwamubata-bata there are two things unobva wanendera kuremara for life ndodikubatsira usati waenda kubadza kuti badza kana uziva kuti une mhosva yako ukasvika ukangobata badza iroro chete maoko ako ainobva akungonyara kusvika ufe wachirenda saka the choice is yours badza riri kuyamana badza riri kuyamana uchacho titeze right isheuri atibana nesimedzana right ishemedzana uye kuitira kuti kuda mapurisa angabatsira asi munhu apinda mumba saka akanga ari kumapurisa kukomana kunga ari mapurisa akatobvuka musuno yavo dumbu rakapita ndo zita rakatonditaurira kuti munhu wandakanotambisa zvinhu izvi ndiye uyu dumbu raphilip ndiye wandakapa takubvunza kuti wazviisepi akati ndapa philip dumbu uyu philip dumbu ramapurisa akaenda wongu wakaenda wese mapurisa akati chii mapurisa akati panyaya yake yakati hatina umbowo hwekuti wakatambidzwa zvinhu nekuti iye akati wena handisi kuzviziva kuti zvitaura neuyu ndezvipi asi uyu ndiye akazosara ari kumukomana kubudiswa kwake kubudiswa kuti nyaya yapera here aita pana kuzoziva kuti kupera kwenyaya here kana kuti vaitaiscations zvawakabudiswa wakazi nyaya yapera here kuti chii wakaenda ukoti ndakaenda ukoti zvikanzi chii pandakabva ukoti ndo pandakaenda ndati kwakazi chii ukoti kwakanzi enda kuzviri yori kuno wakatopika saka itinzo chiwewe nyaya katoda ukoti wabatwa nemhosva ndobva wapika chandanda kuzwa manje ndechekuti hatimixi the two things criminal law necustomary law hatimixi kana iwe wakatobatwa nemhosva kucriminal court ukatoripa it means kuti kunoku handiti hatichakwanisi kuramba tichiendera mberi nenyaya iyoyo because nyaya yakatopiwa mutombo munhu akatoseva chii sentence yake iyi yataakuita iyi itraditional chii handiti yatiri kuita yekuti tiite recovery yechii because already kwete kuti wakaseva sentence mapurisa it means kuti you are guilty, you were found guilty. Saka kucriminal side wakati wakapedza asi customer hausati wapedza because zvinhu izvo zvakasinaukana ndizisiye mabhurugwa emukadzi wemunhu inonetsa pamwe mukokoroko vamwe amene zvaunoita nemabhurugwa ona kuudzera mabhurugwa ako nyaya yapedza wakatopika ke wakatadza kubhurugwa kuda unokudhura zvinhu unoziziva here kuti imwe mhosva iyoyo unoziziva here kuti imwe mhosva iyoyo yekuti iwewe
wakutoti wewe meja chakatoka nyaya yako unoziziva here kuti imhosva kuti unotumira pamberi apa uchitaura kuti meja street aka because ukafila kuti dare rino razina kubata zvakanaka unoapinda woenda padare rekumusoro wakaita here izvozvo kana usina kuzviita izvozvozvo watoo nemhosva yekushora dare because haungatiwe wakatadzwa ukatosevha sentence woya womira futi pamberi apo kutaura kuti wewe meja street akatadza kutonga I think ngoma nadaudzwa because pane chimwe chinhu ndaona paari chandiri kuti let's follow up on this case imimeshe ndakuidzosera kwamuri ndizokubatsirai ndikuda kuti mukomana wayo mubatsirewo pane zvinhu zvisina kumira zvakanaka paari mazuva zvandudza ndikuidzosa kwamuri endai nemukomana wayo mugare naye pasi mubatsira because pane zvandaona anzi tiite mazuva zvakataura adzani ndiani nani yes ndiri kuti nyaya ndakudzosa kunani kunaishe amboite zvakauti atise aiti kubatsira mukomana wawo then tobvatafainaliza because pane zvandaona zvinhu zvisina kuti hazvina kundichekera endai saka ishe ndozokutaura zvandauti ndiite